Please subscribe to Team Pagetto Films. Follow me then. But I'm not going to be able to do it. Because I'm going to be able to do it. I'm going to be able to But now, Moguman. So you have to come around the moon. You have to go in there. I have passed my sons of forest. My fear of it is ready. So, Wango. Ah, but Surundizuro, Nana, my joy, Baba. I'm going to go to the house. Inima ipapa nefungwa dzandu kuti vamwe vese ka vachisarenda ka
Come, Chalam again. Look shooter, I'm not sure if you're a secret. So far, when I'm going to Jimbo, that's what I'm going to do. But as soon as this is
Nyaya to run, but didn't you do an iron was an evidence, but rock about common village around. Hey! Hey! What I am, Garaga? Do you have cut them some off? No, to reach me, I'm not here. Most of you know, Panarazaro. Do more quiz about me to go. Do more about a bat about one. Wadapta wa jona waisaka na ya kobe wanakuru ya wano mbari mdaranga tuwa kupengesa wana wavo wana wake umu wa shikafe waka bereka chinzwa pamupa chinja kwa wako bereka chinzwa chinja msinga zimba mesemi kautara jimdara mera zara wano zora ni zimba zimba kudurule hivi zara zimba yave yombe azinga kautara di awana zuwara wano rapa mbitu wabu watichi mera zara wano rapa mbuisika Ngati mwese ari panapa naro yeto ngandirana panapa ari kuiziva saka panapa tiyo tituone sani kana tichazva panapa tichienda kwatinoenda tituone ribatsiro iemeni tatangira panapa saka unomukana wandumupa kupa munhu wese ari panapa kana pana ada kureurura ndongo yacho ogara ari urura exactly mukoma dovirashe nemuromo wavataura ndichiti wakumana ngatulene mwa Jesus Christ andika ngatiske mwari wedu weto namata vanhu vatuda kutsire gerereka vapwera vasati vaziva vanhu mukaka pamunhu andikona uromo wedu yaiva nzira chi yakare but ivo zvinozvitaurana mata chi Jesus Christ so siya chi right so ipapo vamabhuya ndikuti like mukoma dodza mumwe munhu mukoma dodza aigona kuti tichasei kuti yeupa tisatenderedze kana kupera mari yedu tichienda kure tena mumasvingo tenda kupo kutsvaga ng'anga asi varove varichi varipo kwakungonongedze waigovava kunongedzera kuti uyu ndiye ari kunzi ari kutasei akurwa munhu ozvibudira ega pachenaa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 
Musha unayo da kucheneswa. Naizwa. Kada kukaziriswa. Zvikomana zvezva ungana nazvo zvakabata. Kupanenda mabata chete. Irimwe sasika mufuti rapa. Ruda kuponeswa irori. Sandi kuti vadu. Vakabva kuba eva. Dzoroka, makadzoka. Ndeta ma hipsi tichidya. Zvinotsora izvo. Yesa anafanira kudzokera kumari mazvino. Ndapeshe nyikome imi. Ah, boys take a chance to take a look at the other one. I'm going to show you. I'm going to show you. Chandakangotumwa namwari wangu kukusha evhangeri nekutaura chokwadi chete. Nanhu yemere munhu. Ndinokuona.
Aikona kuita moyo utsinye ukuchengeta zvinhu zvokwadza musha uchiona. Wakashata vanhu vese vaparara garere. Unofara here pamwe pamba pachichemwe uchidya nekudya nekuti uri kupuwa mari nezvikana zvinochemedza zvinhu. Pamwe wakuchema iwe uri kufara. Azvite azvitabi ndizvere azvise. Ndosikataungana kuti tionesano kuti toita kazvumurwe. Kazvumurwe ndopandiri kutaura ndichiti pasosi hamuzani vanzwa hasana svika pasosi. Ivai nemoyo wokubereka. Wekurera netsitsi andika pamatoma penyu ndapatotone masodzi evamwe vari kuchema muite like sekoma bozo ngwana sekoma bozo I salute him sekoma mwari ndiri munhu wamwari akaona ega kuti zvini izvi zvinachiisa zvinouraya ndokutakura ega zvinhu zvanga sekuri mabhosho vakaedza vavaenda kuna mazvi baba norest sekuru mimi vakatogona pakupiswa zvinhu zvasekuri mabhosho tisisina sekuri mabhosho vakachena nazvo zvakatombouraya vamwe vanhu vanhu vakatofa asi zvakazoenda saka ivai nemoyo wasekuri mabhosho handikuona munhu anogona kupikisa sekuri mabhosho kana kuvakona izvii asi pato nevamwe vanhu anikoni vasida kungosunungura chete kuti mwana wake ararame kusunungura chete kuti mubhedhrumu yake murarike sei mai lazaro muchidaro ndobvunza what's your problem yekuti mukusiya musha uchifa asi mune zvinhu zvochiisa zvamakaarika andika murara mboisikai ndodza second half akandudzaanudzaanudzaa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 a
good. Anyway, so kuma bosho, I kona house of batafti mshonga, maka gwona maka no sari. Asimusha wese, tisa mutende dhani msoro, men, lasa singa mbuse shushwa ena shu, no tindi zoke papi, pano pa musha titi taura imunya. Yo mshiro ya kupi kwe. Muna fio mabasa ka ipe. Oh my, oh my.